ni masikati kumatswerese mangwana ni masikati kumatswerese mazizo anoona yaka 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 mazizo anoona yaka. Ole, are you not coming to bed? Don't I have $1. Ndichaenda kunowedzera mari iyo ndinotsvaga lodge. Don't worry. Ndatendera $1 yes. Ndichanotsvaga lodge. It's okay. You can't go with Shanti ku lodge only. Please, can I go? She did nothing wrong to you. Anatlan. Washinga eri. Washinga. Washinga. Eda tigre. Uleane. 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 Nasarasi. Wakana kere kumtero basi. Kwa bazidina ngene kudiwa ndatiza kubasa kuti ndikadile mwangu zvakaipa chizvo. Taswira. Taswira. Tsano yenyu makambotaurona. Niye. Vane stress izvozvi. Vakabata mudzimu wavo nechikomo. Apana mdzana chikomba. Bazi yasi. Aiva shamwari yake. Ndiyakatora munhu. Ite mutaure nawo. Wa ndana mama mabike chiri. Zviri kwezvo. Ewe ndinotora kuti Bona. Ojo, fica bonito.
Ndirireiti zvangu. Kama wana. Pani hapana waenza ngomboyera. Handizivi pane vanhu vandangoona vachipinda Wachipinda mukati. Mama for this month zvinhu zvakandomira. I think murongozvono. So ndokumbirawo muzoita kungondonzwisisa mbichana pamari yenyu tinokufara. But zvinhu zvakaoma musi. Saka ndokumbirawo muzondoita. Saka vaenzi vapinda vari mumba imimi munogona kuzoita sei? Munogona kuzopinda. It's okay, mama. Ndiwafana natete zvauyepa napo. Why did you call them? Kuzvaita sei? Vanhu vari kurambidza kufamba. Aiwa, why did you call them? Ihama dzako. Handiti. But ndinavafonera ndoda kuvaona. Handinamboti vari kuyamuona here. Aiwa.